She cries, but she won't let her children see that she's broken and doesn't know which way to go, even though she says that it's okay. Everything is gonna be fine. Silently, she weeps to God. Chengetai vana vangu. Ooh, ooh. Chengetai vana vangu. Ooh, ooh. Chengetai vana vangu. Chando nenzara. Ah, ah. Chando nenzara. Ah, ah, ah. Ndoma ndogara muno. Alright, saka muno ndoma munotorara? Ee. Mune magumbezi? Mune chikamfotawo chandapiwawo pandanhonga madhenda, ndadeedzerwa nechiichi chiblanketi, ndo chandotofugawo nevana vangu. Alright. Makadii henyu, mhuri yeZimbabwe? Makadii vese vari kundoonawo ndichitsanangura nhaurwa yangu, ndichikumbirawo rubatsiro? Ini kukura kwangu kwese ndakakurira pano paMbare Musika. Ndakauya ndine 9 years naamai vangu, ndinda ndiri gotwe. Time yacho mai vangu kuti vauye pano vanga vapesana nababa vangu vachibva iko kuChipinge. Vakagara munomu muHarare, vakatanga kurara mumatoilet eMbare Flat. Ndisati taakuziva iya nhoroondo, vachingotiudzosa amai vakatibereka, vachitifugidza mapitikoti, vachitidyisa ivhu remamukuisi, amai angu, kusvika vauye pano. Tikatanga kugara murengi musati makubvumidzwa kana munhu anobikira. Takagara parengi yeMasvingo pachine mashedhi, tichidzingwa nekanzuro achitirambidza kuti tibike, asi nenhau yekuti tatisina chekuita, amai vaingobika. Vakadzingwa usimu, chekudya chaicho dzimwe nguva chaivareme. Mai vedu vaingotimbundikidza tiri vatatu, tatiri vatatu, vachirara nesu, vachiita sei, vachingoshingirira, vachimuka vachienda kumusika vachinonhonga zvekuti tidye. Dzamara mai vangu vatiyarutsa, takura, taidzidza paSt Peters munomu muMbare. Ehe, mabhudhi vangu vamwe vakapedza chikoro, mumwe wacho musikana haapo. Takatanga kusara namai tichirarama, tichigara pano. Vachindiudza ivo nhoroondo yavo amai, vakati, "Mwanangu, chakaita kuti ndipesane namai nababa vako inyaya yekuti vanga vane umwe mukadzi. Ini handina kukwanisa kuti ndigare pabarika, nguva yacho ndandiri mwana mudiki." Oh, right mama. Takatanga kukurawo tichienda, tichienda kumaricho namai vangu. Taienda munational, kumaricho, kuadhibheni, zvimwe nguva zombooma. Inini ndandisingamwe maiyewo, ndaitemwa nemusoro. Vaitokumbira pamba patasvika, tokumbirawo kuti mudzisire mwana wangu kapu yetii, ndinda ndichiri mudiki time yacho iyoyo. Ndodzisirwa, ndo todzoka. Tauya kuno, kudzimwe nguva manheru chaiwo taigona kumhanyiswa nemapurisa. Taigara nevanhu vasingaone nevanhu vanoona. Vamwe vakatakurwa nemarori, hatina vamwe vakadzoka. Kwakadzoka vanhu tu, vakadzoka vacho vakangopararawo. Ndikagara panapa namai vangu, tagara tagara. Baba vedu vakambouya, vakanyengedza mama, vakavatsvagira imba munational, vakagara. Mama vangu chakaizoita kuti vabve, baba vangu vanga vane umwe mukadzi, vatiza vasiya mama vangu. Mama vangu kuti vachiwana mari yekubhadhara rent, havana kukwanisa kuiwana. Vatadzokazve pano, vambotangawo kuitawo zvekubatsirwa, vachitengesa makabheji, vachiita sei, but hazvina kumbochinja nekuti paida kubva mari yechikafu, mari yekuona kuti vana vangu vageza. Dzimwe nguva tasingatombogezi, taingorara takadaro. Dzimwe nguva taimhanyiswa manheru munomu, musingadiwe kuona munhu aibatidza moto kana aibika chaiye. Kudzamara tayarutswa naamai takura. Sisi vangu vanodzidza paSt Peters, ndopavakadzidza vakapedza chikoro, vakamitiswawo vakarambwa, vakabuda nekutsvaga tsvaga. Izvezvi handizivi kuti vapenyu here kana kuti vakaparara. Tikasara tichigara naamai, takagara tikagara tikagara. Baba vangu vakambodzoka vakada kutitora naamai. Baba mama vakati, ah, kana kuda vana vako tora. Ivo pavakabva panapa vakaita zvekutiza, vakaenda vakaenda kuKadoma, vakanogara nemumwe mukadzi. Vagara vagara, vavazouya vakunzi, ah, ko madii kutora vana venyu maenda navo kuhama dzenyu? Baba vangu vakapindura vakati, hama dzangu dzinoti ini handigari nemastreet kids. Baba vangu havasi kure, baba vekundibereka vakaparara, asi baba vangu munin'ina wavo aripo, haatibatsira, haana help, anoti tiri mastreet kids. Mastreet kids ndomadii pamba pangu? Saka amai angu vakangoti, rega ndichengete vana vangu ari mastreet kids, ndigare navo. Dzimara tayaruka, amai angu vakarwara. Varwara, amai angu vanobva kuMozambique, vakati, ah, vanangu, kuti ndikuomeseri kana kuti ndikafira muno zvinonei? Ndoda kuti imimi munditsvagire mari yebhazi, ndoda kumboenda kunotsvaga hama dzangu kuti kuchine vanhu here. Zveshuwa mama vatakavatsvagira nepatinogona burikidza. Taienda kunobhega mutauni nevana two vari disabled, vasingafambe, Prince naVhai. So vakaenda kunze, handizivi kuti vapenyu here kana kuti vakaenda nemukoma wangu vachinotsvaga kurarama. Mukoma wangu musikana muhombe wemumba medu wandotaura kuti akaroorwa zveimba zvikazoramba, akabuda, akabuda 28 nguva yenzara, mama vangu vachiri vapenyu. Akambotumira tumira tumira tumira, zvikazombooma zvekuti akati vana vese ndavauye kwandiri. Kutaura kuno kwandiri kuita ini, handizivi kuti ari kurarama sei nevana ari mukati menyika yeSouth Africa, asi vanhu vanongouya vanongondiudza kuti, ah, chero kukaitika noise, chero kukaitika chisisi wako, vanongomhanya nevana. Ndomboedza kuti mwana wamai angu dzoka hako titambure tiri pamwe. Anoti, munin'ina, hatina chekuita, regedu titsvage tiri kuno. Kana zvabudirira takunda, ndichauya. Taura ini kugara kwandakaita, ndinotoshuwirawo pekugara. Vanhu vamwari, hongu ndingabatsirwe, asi chandinochemera, ndoda pekugara. Ndozoda kutenda amai venyika ino, mama mai Mnangagwa, makaita basa mukatibatsira, mukatipawo pekuti tibatsirikane tigare. But nezvakazoitikawo kumberi satizive, tiri vana takadzokazve tikagara pano nanhasi uno. Ndinongochemawo ndichiti, mama, tibatsireiwo, tiri vana venyu. MuCovid ndakauya wani mukandivigira mwana wangu. Nanhasi, mama, tibatsirei, tokumbira kuti mutibatsirewo nepekugara. Hatina pekunochemera. Nanhasi uno ndiri nherera. Ndakangotarisawo nenyina wangu kuti ngori tese panze. Tikaenda kuhama dzababa edu, vanotiudza kuti hatigare nemastreet. Inini ndingochema kuti ndibatsireiwo, mhuri yeZimbabwe, ndibatsireiwo ndiwane pekugara nehama dzangu. Ndokumbirawo vanhu vaMwari, ndine vamwe, ndine vanin'ina vangu nevana vakangotikomberedzawo pano, tingobatsirana. Vamwe vana vanozobirikidza kurara nevarume nenhau yekuti unenge waomerwa, una chekudya, wonyengedzeka iwe, orarwa. Vana kuti vachiramba hapana, unenge uchida chekurarama nepatinogara. Ndinokumbirawo rubatsiro rwekuti ini patinogara tini ndini nevamwe amai vechikuru vari kuseri vanonzi mai Yevha. Ndogona kurwarirwa nevana panapa, tinoenda kana pachipatara chiri padhuze, vanotiti tinoda mari kana kuti age yamuri aiwa ichaita. Zvinododiniwo vanhu vaMwari? Ndokumbirawo rubatsiro, mundibatsiro. Ndokuchema kwangu nevese vakanditarisa venyika, ndokumbirawo pekugara, ndisaitewo chiseko chenyika nevana vandinobara, zvisinei hazvo kuti vakasiyana nababa. Murume wangu wekutanga takabuda mumba kurwara nepfungwa, tiri tese pano, haana chaanoita. Kuti ndisiyane naye anorwara, munhu aitswinya vana, takazvara vana 5, vamwe vakaparara, ndakasara nemwana 1. Ndakabatsira kuvigirwawo vana vangu newelfare nehama dzangu, tichingosekwa tichibatsira vana. Ndichikumbira kuti mhuri yeZimbabwe mundibatsiro, inzwewo kuchema kwangu. Umwe anotitaurira kana kuti tomuudza nhoroondo yedu, iye unobhenefita, haachadzoki kwandiri inini, akutoita kana kuti ouya kuti ndokutora kadhi kuti ndikupe sadza. Vatakapedzisira kutaura navo isusu vaitipa chikafu vachitora munhu kamera. Kubva ipapo hapana munhu akazouya kuzotibatsira. Ndinosangana ini nemachannels akawanda. Mwana wepanapa akarwara, mukomana, musikana akangopfuura 18 years, haana paachanorapwa. Saka ndandichichemawo kuti mutibatsiro nevana vacho vamwe vari panapa, burikidza nevamwe vana. Seni munhu mukuru ndinotombotaura navo, "Anhai mwanangu, iwewe problem yakaita kuti ubve kumba chii?" Umwe mwana anondiudza kuti, "Ndaigara namainini, but mainini vanga vakupedzisira vakunditsvagira varume, medziro vanga vakundinyima chikafu nekuti handina amai, handina baba, handina achandiona." Saka ndo chichemo changu, mhuri yeZimbabwe nevese vari kundiona, ndokumbira kuti mundibatsirawo. Ndatenda. Tisati tavhara purogiramu yedu, mune here vamwe vanhu vanokubatsirai kana vanoda kukubatai, vachida kukubatsirai, vangagone kukubatai panhare mbozha ipi, kana kuti zvekare vamwe vanoda kutumiraiwo mari, mune chitupa here? Chitupa ndakarasa, asi ndinokwanisa kunotora nekuti chakarasika mwedzi uno. Ndakangobirwawo hembe dzangu dziri mubhegi ndakarara mumba mangu. Vanodawo kundibata, inini handina foni, hama dzangu, asi kuti munotondibatsiro nekuti chero hama dzangu kuda kuenda kunodzichemera vanoti atibatsire mastreet kids. Nanhasi uno baba vangu handitaure navo, munin'ina wababa vangu anongoti, "Aiwa, muri mastreet kids, hatikubatsirei." Tinotenda. Mama, makuti pana mune 9 years apa, mane makore mangani ekubereka? So ndane 36 years ndiri panapa. Matambudziko mamwe api amunenge musina kutsanangura amunosanganidzira nawo, nhau dzekudya? Ndinoda kutaura chokwadi, mararamiro ataita kune kunonzi kufokona kumusika kuseru kune mabhini. Vemuretail vanorasawo zvikafu zvavo zvanenge varasa, mafruits, mabhanana, muriwo, ndo zvatinonhonga tichibika panapa. Marara muri kutoona iyayaya ihembe dzatapiwa nezvatachitonhonga, masau nezvimwe zvatachinhonga kuti tikwanise kudya. Apa tada kungonorasa hedu marara. Neimwe chichemo chandochema, ndine vana vari pano, machannels andosangana nawo, mwana anogona kumbunyikidzwa maanogara, anotiza ouya pano. Ini semubereki wanoziva upenyu akakurirawo pano, ndinobvunzisisa mwana nekuti kune vamwe varume chaivo vasvinu vemudzimba vanogona kutisema masikati, asi manheru munomavaona vanenge vazara vaakunetsa vana va She's just a little girl with two little girls living in the street with no food to eat. Her future was taken and now she's forsaken. Vamwe pavanopfuura ndoshaya vanoseke. Just because she's desperate, she's doing things she hate. Just to put food on the table, her little hands are a table. Violently she screams to God, "Chengetai vana vangu. Ooh, chengetai vana vangu." Masikati vanosemesa, ende tinotosemesa, asi manheru vanenge vakuti wandira kuzvikona. Mwana uye adedzwa, acharamba, haana chekudya, haana chekubata. Murume wotorara naye, aita siki, ndini ndichapinda dambudziko, ndoenda paEdith pavanotondiziya manesepo, vakangotaurawo kuti uyo akura, haacharapika. Isi todzoka togara, kana kuri kutoti urwere unokura, hatina wekuchemera. Vana vanofa pano, hapana anotibatsira. Isi totoda kubatsirwawo, ndo chimwe chichemo chatinosangana nayo. Tikarwarirwa, hapana chipatara chatinorapwa. Mwana apfuura 18 years, zvinonzi, "Aiwa, makore enyu." Saka ndokumbirawo kuti tobatsirikawo sei. Vanouya votinyora, hatizoona kuenda mberi kubva ipapo. Shuwira pakati pemwoyo wangu ini zvikuru sei ndoda pekugara. Chekutanga ndoburikidza ndoda pekugara, pechipiri bhindauko basa remaoko munhu wache ndinogona. Ndikapiwa kapitawo kana kunzi ita izvi ndichibva pandinonoisa musoro ndichidzoka. Ndinotenda, ndozvandochema hangu mhuri yeZimbabwe, zvikuru sei pekugara, ndochemera pekugara. Satingati panapa muri kugara muri vangani pamuri kurarama muri panapa? Panapa takati wandei vakadzi, vakadzi tinogona kukwana haisi 14, vamwewo vanenge vachingorova marounds asi vari panapa 14, nevana vadiki vamwe varipo vanoyamwa, vamwe vane nhumbu, nevakomanawo vechidiki. Kune vamwe vakutotiza vachienda kunorovera madrugs uko burikidza nesituation yaanenge asangana nayo, kutomuti nhai mwanangu, ko chiiko chawakuita taamama? Inini kuti ndidai upenyu hwangu zvakangofanana nekuti ndakatofa kudhara, saka ndikatorova ndogara ndaziva kuti handisi munhu. Nechimwe chichemo chandinochema panapa, isu tiri vanhu vanogara panze, hongu hatina pekuti tinokwanisa kuti chero tikabirwa isusu taenda tanoripotawo paMbare Musika Caravan, havatibatsiri, vanoti muri magundura, hamuna basa. Kupera mashure uko hapana 2 weeks takatombopazirwa zvinyeda zvedu izvi. Ndikauya inini ndikataura navo, ndikati aiwa, ndoda kuti tiende kwamuri kuda kuti ndiende nemi, kana vane pekunondipa pekuti ndinogarawo handirambi. Vakati pwanyai, unganidzai mapurisa, tikaunganidza. Vakati budai kunze kwegeti, ndikati katobuda kugeti zvinotaura kuti tine pekuenda. Zvino ina hatina, tinongounganidza pano. Kana vakuru vacho vachiuya, ndavauye vationere papi. Zvikanzi aiwa, makutononoka. Vakada kutofona, ndikati ndokumbirawo, ndokumbirawo mwana wamai vangu. Kune vamwe vakazonzwisa, zvikanzi naimi muri kuti vabve vanoendepi? Chiitai kuti vangotsvaira pavari. Ndokugara kwatakaita. Saka zvikuru sei ndinokumbirawo pekugara hangu, ndobva hangu nemhuri yangu ndichiuya kuzotsvaga. Ndozvandiri kuchema hangu. Dzimba dzedu idzi, mwana wamai angu, isusu tatojaira nekuti hatina anoticheuka uye anotinyengedza kuti ndokwanisa kukubatsirai. Mapurasitiki iyaya ndo dzatinofuga mvura kana yanaya, tinongotsvagawo zvekuti tiise pamusoro, macardbox, mapurasitiki iyaya, macardbox ane bhurangeti anofuga, asina anongorarawo akadaro. Ndo dzimba dzedu mwanangu, ndo mararamiro atinoita pano. Zuva ranhasi madyawo chii? Muzuva ranhasi ndadya sadza denti, onoburikidza nekuti ndawana here kana ndisino, kana pane awanawo anondipo, kana pasina totosimudzana vakadzi takutombonotsvaga kumabhini kuti torarama sei. Chengetai vana vangu, chando nenzara, chando nenzara, itai vararame, vararame. Chando nenzara, chando nenzara, itai vararame.